you see this week uh, kune imwe tim <laughs> inombowanzofarisa kana ya wina inomeka noise uh, so this week o ndiri kumbobudo netimu yangu tichimeka noise anyway today the video is all about nyaya yapatrick mkwamba um, im saying this nenyaya yekuti first of all wamkwamba needs help according to what he said vari kuti varda spiritual help on saturday uh, or in the past two weeks he wanted to go come and see prophet makandiwa but also he was saying uh, he was then referred to prophet jose kuda kwashe jose you remember we did a video about him so i made an effort and ndakaenda navo kwa prophet jose this past sunday and i left him there because thats what he wanted but chinhu chakazondinetsawo hangu ndechekuti in spite of all this i think vamukwamba he vanoda help handizivi help yavanoda ndeyekuti vanoda saithat munhu anokwanisa kuenda pamba pavo onobvisa zvinhu zvavari kufunga kuti ndo zvakaiswa pamba pavo nethe lete wife so hiisaying kuti pane munhu akavaudza here pane ng'anga yakavaudza kuti pamba penyipapa hamukwanisi kupagara because pane zvakaiswa because ndakaedza kutaura navo eh, and in the spirit of keeping nyaya eyi eh, private not try to scandalize him ndakai dinot recod anything that i spoke with him but zvandaida kuedza kuvaonesa ndezvekuti zviri nani kuti vagare pamba pavo vagara pamba pavo vochitsvaga help yekubatsirwa kuti pamba pavo kana vari kuti vada kucheneswa so or something vari pamba pavo than kunge vari somwere because he is to me heis saying kuti i can come back and stay kana pasina munhu auya kwavari ozovaprofita or ozoya ozogadzira pamba pavo and i was telling hin kuti muri kuona vamukwamba eh, situation yamayasangana nayo aina kusiyana e Ne nyoka yapinda mumba muri baba wepamba nyoka yapinda mumba imimi sababa muchatiza here pamba apa kana kuti muchati kune vanhu vari kunzeo kumoti uyai muzondiurayira nyoka ndikwanise kudzokera mumba mangu thats the kind of scenario because personally i feel kuti kana if the house is sname i should really go back kumba kwavo vonogara vagara vochizooganiza kuti kana pane zvinhu zviripo zvochizodzurwa so saka handizivi kuna vanokwanisa kuvabatsira kwa kana varipo vanokwanisa kuti a no webi ndimi madzi babamuri ndi anything munoziva muri kuacha vhidino inoi e, bataivamukwamba maybe moti handei tese kumba kwenye munokwanisa kunoti zvinhu zvavari kuti zviri pamba ipapaapa zvibviswe nekuti vakanamatirwa napurofet jose end vanamatirwa ivo in his mind andizivi because i am also thinking that nyaya iyi i also has something to do with his mentality vatori nepfungwa dzekutoti kana pasina munhu auya pamba akadzura zvinhu zviri pamba ipapo because artikwanzi pakarwverwa hoko or something like that i don't know vanhu vanozivawo zvemweya mweya izvi right kana pasina izvozvo i cannot go back saka handizivi um, kune vanokwanisa kubatsira and amtold from what hisaid ivo vakati vakambotoenda kwamadzibaba mhozi here vanobatsira vari pagwanzurapa vakaenda ipapo vakanzi taakuofai kuti tikubhadharirei imba yenyu because yainge nechikoere chetohu0 dollars modzokera pamba penyu vakati no ndakaona kuti vanhu ava havasi kuita zvemweya so handizivi you might be surprised mukaona vamukwamba vari in the same situation that we found him uh, last two, uh, two weeks ago and it might not change so munogona kuzoti a jctv koma akazoita sei i wanted to give you an update kuti vamukwamba vari kuti kana vasina kuwana munhu anoenda pamba pavo akanodzura zvinhu zviri pamba pavo havakwanisi kudzokera pamba and havakwanisi kuti vaite any colaboration or kuimba or anything because vari kuti zvinho izvozvo ndo zvakamisa basa ravo rese saka handizivi kana kune vanokwanisa kuvabatsira because inini ndai gave him asuggestion dikati kana mama vatanga kubatsirwa naprofet joseph chiuyai mugare pamba penyu mochitaurawo nemapastos avo vachikubatsirai than e, kunge imimi muri kwarusape muchimirira kuti pane munhu achauya kwamuri ozobatsirai handizivi mhuri yezimbabwe kuti munopaonawo sei ndo situation navamukwamba i thought i need to give you an update kuti zvakamira sei but ndo zviripo kana kuna vanokwanisa kuvabatsira ungavanamadzibaba wanani please get intouch with vamukwamba um, nhambe ndizodzi dziri pascren vabatei eh, munzwowo pfungwa yavo maybe ndindakatadza kuvanzwisisa eh, please ndangoti ndingotacome out clean so that musazongoti a ndakazviitira fo maviews or vanhu vai nditi a no iti go fund me vakwamba vakati handisi kuda madonations ndoda kuti zvinhu zvangu izvi zvepamba pangu zvitange zvagadzirwa kuitira e, kuti ndigozotanga kuitiwo mari so that is the situation but you tell me e, kutiwo munofungei nenyaya iyi tonana pamavhidio anotera